Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions kuri seiko sekwamungava muri kumativi mana enyika. Kana kuri kunzi munenge muchigarawo kuGuruve munokwanisa kuuyawo nenyaya dzenyu kana paine zvamunoziva about zviri kuitika kuGuruve, the sad incident that has happened kuGuruve kupondwa kuri kuitwa vanhu. If you are one of our subscribers muchigarawo ikoko kuGuruve, please tiudzewo kuti chii chiri kuitika ikoko. Pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo vari kuti vari kuCanada. Anzi makadi zvenyu mukoma, please post my story saID. Ndauya pano ndiine secret yandakaudzwa nemurume wangu. We have been staying here in Canada for the past 11 years. Takasangana nemurume wangu apo patainge tiri kuSouth Africa. Murume wangu ainge ari very violent, but akangondisimudzira bhanga only once apo patainge tichiri kugara kuCape Town. Taigara pane rimwe prazi remagrapes patainge tichishanda. He was very violent, especially mukomboni vaitomutya. Kana iri weekend zviya aiti kana akanwa doro, varume vepakomboni ipapo vaizotoita zvekutogadzira chigrupu chavo vomubatira kana matemo nemabhemba, otherwise one on one aivarova vose. Saka aitoshayisa vanhu mukomboni peace. Takazokwanisa kuuyawo kunoku kumeri kwemakungwa. Tauya kuno mukoma one day ndopandakazogara naye pasi ndikamubvunza kuti asi sei uri such a violent person, nyaya yaakandiudza mukoma. And now that pane nyaya iyo iri kuitika kuGuruve, it has made me to think a lot. I am staying with a serial killer. Zvinhu zvandanga ndagara ndichiziva zvangu, but my husband is a potential serial killer. Saka zvaakandiudza mukoma Nashi, it was so scary. Iyi ndiyo secret yake. Murume wangu akandiudza kuti he was abused apo ainge achiri ne8 years. He was abused by sekuru vake, hanzvadzi yaamai. Hanzi vainge vachigarapo pamba pavo, but vainge vasati vanyanyisa kukura, vainge vatova kuSecondary school. Saka vairara vose musame room. Vakazotanga kumuabuser. Iyo akazotanga kurara nezvipfuwo. Anoti akatanga kurara nehuku apo ainge ava kuma 12 years or so, ndopa akatanga kurara nehuku. So I think kuti that is the first sign. Kana muine mwana anenge achiita zvinhu zvakadaro, munenge muchitofanira kutoti mwana iyeye ange achitomboenda achinoongororwa nanachiremba. Saka akati akatanga kurara nehuku ndokubva achizotanga kurara nembudzi. By the time that he turned 15 ainge ava kutorara nemombe nemadhongi evanhu. Uye zvekare anoti ainge achiti dzimwe nguva ainzwa kunhuhwa ropa mumhino dzake. Aiti kana akatanga kunzwa ropa richimunhuhwira, but iye aitoti aitonakidzwa nemunhuhwi wacho weropa. It's either aitorova vanhu kumombe kana akashaya munhu wekubhula kumombe ikoko. Zvaaizoita ndo zvaindityisa. Hanzi aigona kuvhima. Aiti kana akabata mhuka pamusungo, anoti akambobata mhembwe iyoyo zvaakaiita ndezvekudaiso haana kuiuraya, akaisunga muromo wayo. Aisunga ndokubva achizokwira nayo mumuti apa akaisunga nemakavi, makumbo ose akaisungirira mumuti. Anoti akaisungirira mumuti wainge uine munzwa. Kunyangwe iye paakatokwirawo muti iwoyo, hanzi ndakazoburukamo mumuti imomo ndakazara ropa everywhere. Asi zvaitomunakidza achitoona akatozara neropa, kubayiwa kwose kwaainge aitwa nemunzwa dzambaya everywhere. Saka akasiya aisungirira mumuti imomo uyo wainge wakazara nemunzwa, akaisunga nemakavi. Anoti each and every day aiti kana akatiza vamwe vake oenda kusango riya iro uko kwaainge akasiya asungirira mhembwe yake mumuti. Aizoti kana asvikapo pamuti wacho iwoyo, ainzi ainge achizoipfura
nemiseve, asi aipfuura panzvimbo pekuti isakasika yafa. Anoti akazogadzira rainge rakaita kunge bvumo, but zvaaiita ndezvekudai, aiti kana avesa moto wake otanga aisa bvumo rake iroro kusvika ratsva mumoto, iye anenge akarisungirira padanda kuitira kuti asazotsva. Otanga kupisa mhembwe iyoyo yainge isingakwanisi kana kuita sei, because ainge akaisunga nemakavi, isingakwanisi kana kuchema kana kutiza. Anzi izvi zvinhu akazviita for nearly 6 days, achingoenda achingonoitocha sezvaainge achiita. Anoti pose paaiita izvozvo aitoita achizviita ari ega, chiya chavanoti chimhandara maoko. Zvaitomunakidza kuona ropa rakawanda richibuda kudaro. Anoti kubva ipapo akagraduate, ainge ava kuti kana akabata mbeva zviya ainge achidzigura kana kudzivhuna makumbo odzisiya. Anoti akambobata nyoka, abata nyoka akaisunga netwaini. Nyoka iyoyo anoti akazoiona yakafa, yasungwa zvino padumbu apa mushure mekunge yamedza mbeva. Saka yakazonosungwa padumbu apa netwaini iyo yaainge asungirira pairi nyoka iyoyo. Shuwa kubata nyoka obva wachizoisunga netwaini ndokutsinyirwa ainge achiita. Akati muraini umo vainge vachigara, imbwa dzemuraini imomo yaanenge achivenga, aingoipa chikafu chinenge chiine mushongo wemakonzo. Kana dziri sekitsi aidzitora odziisa musaga. Aiti kana akabata kitsi akaiisa musaga, obva achizotora dombo riri musaga, then obva achizokandira mumvura. Pose paakandiudza nyaya idzodzo mukoma, ndakanzwa kumerera nekutya, because akati apo paainge ava ne18 years paakazoregedza kuita hunhu ihwohwo, iye anoti akangoregedza ega, akangoona kuti zvinhu zvaava kuita hazviiti. Anoti ainge ava kufamba usiku, aiti kana akasvika pamusha pevanhu aiteerera mumabedroom. Kana akanzwa vanhu vachiita bonde aimirawo akateerera achitanga kuzvibetsera. Anoti akazotogumisidzira ava kutopinda mudzimba dzevanhu ende hakuna kana aimbomunzwa. Aitongoti akatarisa akaona kuti pamba apa ndinokwanisa kushandisa window iro, otopinda mumba, then otonopinda mumba umo munenge makarara vana vasikana vepamusha ipapo. Akavatarisa akamira, ototanga kutoita chimhandara maoko, akavatarisa then obva achizotiza. Saka anoti akazopotsa abatwa, haana kuda kuzoramba achizviita zvekare. Saka takazosanganawo mukoma, then we started staying together. Munhu wekutoti kana akafunga kuva violent right now, zvaanoita ndezvekuti kana atanga kuita maviolent tendencies ake anoenda kune imwe gym uko kwavanoita zveboxing, obva achizonopedzera shungu dzake papunching bag. Ndiyo nyaya yandiunza pano mukoma Nashi. I know kuti vamwe vanhu vachati, do you even feel safe kugara nemurume akadaro? And besides, ndo zviripo, tine vana tose, and he has never been violent with me, saka I feel safe. But chandiunza pano mukoma, ndangotiwo ndinge ndichikuudzai zvose zvandakaudzwawo nemurume wangu, just in case kana kuri kunzi kunenge kuinewo vamwe mai kana kuti baba vanenge vaine mwana wavo. Kana mukaona mwana wenyu achiitira twumhuka utsinye, because iye anoti kunyange mapete aiti kana akamabata aimagura-gura makumbo omasiya akadaro, maybe you have to take your child to the doctor so that vange vachimboita a proper diagnosis kuti mwana wako, is he or she not a potential future serial killer. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndiri kugara ne serial killer. Hanzi aiti paainge achiri mwana mudiki
ainakidzwa nekuona ropa kwokuzobata mhembwe waibata okwira muti unenge wakazara nemunzwa uchitobayiwa uchitonakidzwa nazvo uchikuvara obva wachizoisungirira mumuti imomo each and every day uchiishungurudza kusvika ichizonofa. Zvakangooma hazvo veduwe. Let us try to speak with our dear sister in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story as hidden identity. I've been staying here in America makore ati one day. Ndine shuviro yekuti dai ndawanawo mukadzi anokwanisa kuzondibatsira so that I can legalize my stay kunoku kuAmerica. I gambled on this other Mexican woman and akangondishandisa, then ndokubva achizondiramba. As I am speaking with you right now, handina kana mapepa and zvinhu zvakatongondiomera and I'm scared kuti I can get deported at any time. Handinawo kumboitawo shungu dzekuti ndige ndichizozviendesa kuchikoro. I have been in the construction industry for a long time. I used to be a truck driver, but pakazopinda vaTrump, then ndokubva ndachizodzokera kuconstruction, but hakusi kushandika. Ipapapa ndanga ndiri kutofunga kuti kana ndikawanawo kumaprazi kwekuti ndinoenda hangu ndonogara ikoko kwekutiwo hakuzosviki mapurisa. Zvakaitika ndezvekudai. I moved to America. When I came here ndakangouyawo, then ndikabva ndachizotanga kugarawo nemamwe cousins, but they started mistreating me and I was then given my ideas nevamwe vainge vagara vari muno muAmerica kuti just look for a citizen then over wachizochata naye. I did so, but pandakatorana nemumexican wangu akati you have to prove to me kuti unondida. Saka takagara kwemakore nemakore and makore acho iwawo it was pretty easy kuti unge uchigara kunoku as long as watova muAmerica it was easy. Saka zvinhu pazvakatanga kuoma, that was when pandakazofaila for an asylum and I got denied because ndainge ndava nemakore ndigere munomu. Saka all these years I've been taking care of my Mexican girlfriend, mwana hatina zvekare. So she then dumped me, akatongondiramba, and then she started dating another guy. Ndakashandiswa mukoma, ndikangoti mari yandakaspenda paari all of these years, it's millions and millions of US dollars. And I wish kuti dai ndakashandisa mari iyoyo ndakaitawo madevelopments kumusha, kutaura kudai mukomanashi kunyange zvikanzi ndikabatwa handizivi kuti kumusha ndinonotangira pai, because I last spoke with my relatives pakashaika amai. Ndainge ndisingatokwanise kutoti ndinge ndichitoenda futi muZimbabwe kunoonawo pakachengeterwa amai vangu nekuda kwekuti mapepa painge pasina. Saka vanhu havana kukwanisa kuzvinzwisisa. Right now mukomanashi ndinongofamba ndakabatira hana mumaoko, ko kana ndikasungwa what will happen to me. Ndiri kutsvakawo mukadzi ari kudawo murume. If you promise kuti you are going to help me to get my papers sorted out, and ndiri kutsvaka mukadzi anenge ariwo mushona seni uye zvekare ari a citizen. Handisi kuda munhu anenge atoriwo pama1 asitorinawo mapepa seni. Kana aripo ari kudawo munhu murume who will be there for him, we will take care of her, wekuzochembedzana naye. Ndiri munhu aripo, I don't cheat, I don't do anything bad. Kunyangwe ndichinwa hangu doro, it is just that I gambled on the wrong woman. Please connect me with my soulmate. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. And if you are a citizen weku America, you can come to my inbox and then I'll try to connect you navo mukoma ava. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadai zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Izviwo ndo zvakaitwa nevabereki tichizokwanisa kuwanawo
mari neupfumi hwekuti tinge tichibuda munyika. Patakauya kuno kumhiri kwemakungwa hatina kuuya kuno sevapoteri, but vabereki vangu vainge vatori nemabusiness visas. Zvose izvi zvakabva mukushandisa mvura yemumasuweji nemvura yatainge tichienda tichinochera kwaMukovisi. Tainoichera mvura iyi kuma 3 am kunze kwava kunoidza. Zita rangu muchanditi Edwin sezvo riri iro randashandisa pandagadzira eGhost account. It is not my real name. Ndiri kugarawo kunoku kuUK ende tiri vanhu vekuti takabudirira because baba vangu manje ungwaru hwavakazoita vakazotanga kutenga maproperties nematracks muno muUK, and then he created his little empire. Titori vanhu vatori nemari dzakawanda. KuZimbabwe zvekare tine maproperties. I've been thinking about relocating back to Zim so that I can be amongst my own relatives. Saka baba naamai vangu vakaita mari from the period 2006 to 2011 patakazobva kuZim tichizouya kunoku kuUK. Ipapo mukoma vabereki vangu vainge vachiita business rekumanufacture mafreezits uye zvekare nekugadzira madonuts nemabuns. Saka tainge titori nekadelivery service kedu katainge tiinako ende vanhu vaitofarira maproducts edu. Saka taiwanzokutengesera zvikoro, zvimatakshop uye zvekare nekutosuplya mune mamwe masupermarkets akasiyana siyana. Tainge tichitosuplya even mavenda chaivo vaitouya kwatiri tichitovatengesera. Takazotogumisidzira tatova nekabekari shop kedu kainge kari mutown, but kubheka kwose kwatainge tichiita taibhekera kumba, then taibva tachizoti kana tabheka zvatinenge tabheka nekugadzira mafreezits tobva tachizoenda nazvo mutown. Saka zvinhu zvainyatso-kufamba zvakanaka, but before this tainge titori vanhu vainge vachitotambura because taigara kuchitungwiza. Tainge tichitoroja a 2-roomed house. Apa inini ndaitorara nemasisters angu tiri 6 mune imwe room, then vabereki vedu ndo vaizorara mune imwe room. But all of a sudden mushure mekunge baba vabuda vaenda kunze kwenyika, pavakadzoka mukoma ndipo apo patakatongotanga kutoona kuti ko life yava kutofamba zvakanaka. Tava kutokwanisa kutodya sadza nebeef each and every day. Mumba mava kutongogara muine chikafu. Tava kutokwanisawo kutoti kana vanhu vakauya vachikumbirawo kana mafuta totovapimirawo mafuta akawanda. Saka takazobva kuchitungwiza ndokubva tachizotanga kugara muWaterfalls. Tainge tava kutoroja a full house. Hazvina kuzombotora nguva, then tikabva tachizonzwa baba naamai vava kuti tatenga imba. Handingataure hangu kuti imba takazoitenga kupi kwatainge tava kugara, because ndiko kwatakazorana business iroro kwenguva yakareba. Saka baba naamai vangu vaiwanzokubuda usiku. Pane pamwe pavakatombodzoka baba vakabayiwa nebanga because vakazosangana nematsotsi apo pavainge vachibva kunochera mvura maMukovisi. Saka vaitofamba netsoka because motikari tainge tisati tava nayo. Motikari tainge tozvikutohaya mushure mekunge tabheka nekumanufacture mafreezits kuti tinge tichizoenda kumadeliveries. Saka vakazototenga motikari nekuda kwekuti vakange vasangana nematsotsi awo ainge achitoda kutovauraya, ndokuzotenga motikari. Vatenga motikari ndopa tainge tava kutopota tichitoendawo nevabereki tichienda navo kunochera mvura kwaMukovisi. Taitoti kana tasvika pana Mukovisi apo patinenge tava kuchera mvura, baba vangu kana kuti amai ndivo vaitanga vamwaya bute pasi, then vobva vachizotanga kudeketerera. Tainge tiine mabuckets avo atainge tichizozadza nemvura, then tobva tachizoisa motikari, but vaichera mvura yacho kubva murwizi vachishandisa mbiya. Uye zvekare masikati taitofamba especially kuGlenora kana kuna Nambare tichitsvaka panenge paine sewage inenge yaputika. Taiti kana tikaona panenge paine sewage inenge yaputika tobva tachera mvura
asi tisingatore tsvina, taingotora mvura chete. Mvura iyoyo taizoti kana taitora patinenge tazodzokera kumba ndiyo yataizoshandisa paya patinenge tava kukanya flour yekuzobika madonuts zvekare nemabuns. Ndo mvura yataishandisa. Uye zvekare pakugadzira freezed syrup ndiyo yataishandisa zvekare. But each and every Friday baba vangu naamai vaitoenda vakapfeka magemens pambudzi paya nemotikari vobva vatenga mbudzi. Vaiti kana vatenga mbudzi iyoyo taizoiuraya, then ropa racho raizozanganiswa nefreezed syrup iya yered panenge pava kugadzirwa mafreezed ered. Chaindishamisa mukoma, even though zviri zveurombwa, but ndinoziva kuti mvura yemumasewage inenge yakazara nebacteria. Kana ukanwa mvura yakadaro ikolera straight, unoita imwe diarrhea inokwanisa kukuuraya. But to my surprise, mukoma nashe, mvura idzodzo tongoshandiswa kugadzira mafreezed. Of course madonuts tinokwanisa kuti kunyangwe wamixa zvako nemvura yemumasewage, but it's obvious paya pamunenge mava kumabika madonuts achikwata ari mumafuta, any bacteria inotongofa. Zvekare nemabuns paanenge ari muoven, any type of a bacteria inotofa neheat yemuoven. But mafreezed mukoma, vanhu vaitongonwa mvura yacho iri nyoro kudaro isina kana kumbobhoiliswa. Saka hakuna kana munhu watakambonzwa akanzi akarwara, because mumaarea matainge tichigara vainge kutori nevanhu vaitouya vachitohodha mafreezed. Vainge vatori nematuckshop, vamwe vaitotengesa muzvikoro, but not even a single day apo patakamboona munhu achiti akauya kwatiri achiti iye ari kurwara kana kuti pane aita kolera. Saka vabereki pavakaona kuti mari yainge yawanda, baba vangu ndo pavakazotenga bhazi iroro ndo rakazokwanisa kuti ringe richizoreisa mari yekuti vabereki vangu vange vachizoapply for my business visa, ndokubva tachizouya kunoku kumhiri kwemakungwa. But I can safely say kuti vabereki vangu, they made the best decision of their life, because mukoma, dai kwanga kuri kunzi ndaikwanisa kukuratidzai kana mapictures edu apo patainge tichiri kugara kuchitungwiza, zvaipisa tsitsi. Vabereki vangu vaitambura. Baba vangu vainge vangoriwo munhu vainge asingagari pasi, vainge vasingazorori, vachingorarama nemapiece job, even though vaishanda zvavo, but vaingoti kana vari paoff vanenge vachisakura minda dzevanhu, vachiklina mayadhi evanhu. Taiva tiri vanhu vainge vari varombo vekupedzisira. But my father, nekuromba kwavakaita, he made the best decision. Vakagadzirira vazukuru vavo a better future. Kufa kwakazoita baba, zvinhu hazvina kuparara mukoma nashe. To this very day titori vanhu vanotorana mabusiness acho iwawo. Saka n'anga yavo yakavagonera. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi that was the best decision iyo yakaitwa nababa vavo. Strange things they do happen in this world. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi taifamba masikati munana Glenora tichitomaka kuti pakati pane sewage yaputika, then hanzi usiku taizoenda ko ikoko, then tobva tachizonochera nembiya, asi tainge tisingacheri tsvina, taichera mvura iya inenge ichierera ichibuda mumasewage. Hanzi ndo yataizoshandisa kuzokanya flour zvekare nemumafreezed. Hanzi zvaifamba zvisingaite zvinhu zvataigadzira. Strange things they do happen in this world. Rekedzaiti bataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi I am a Zimbabwean woman and I have been living in Cape Town for the past 4 years. Ndauya pano ndoda kukuudzai zviri kuitika kuno kuCape Town. Kwakazara vanhu vanoita zvemanjuzu, ende manjuzu ekutengera. Kana uine mwana wako musikana anogara kuno kuCape Town, please pray for your child, whether she is married or not married.
because task yandakatopiwa nenjuzu yandakatenga ndeyekuti ndinofanira kuti ndinge ndichiparadza mamarriages evanhu, especially those Christian women. Ndakatobva mukutotendeuka a couple of months ago, ndinotoenda kune imwe church yandisingadi hangu kutaura nezita, but munoiziva. The clue that I will give you, vanoiti ichurch yekuchema. Vanhu veko vanoti kana vachinamata vanochema stereki. Task yangu yandakapiwa ndeyekuti ndige ndichijoina church iyoyo ndodanana nevarume vevanhu, those that are married, vakatochata. Ndiyo target ndiri kutoshandiswa nemamarine spirit kana kuti amunoziva nekuti manjuzu. Zvakaitika kuti ndinge ndichizojoina manjuzu mukoma, I won't lie, ndainge ndagara ndiri hure kubva ndichiri kuzimu. Ndakaita sex work kubva ndichiri kuchikoro, ndakadzidza pagirls high, saka pressure yainge yakawanda. Ndainge ndiine mafriends aidanana nemashuga daddy, plus kune mashuga daddy akawanda vanotopaka kunze kwegedhi rechikoro vachitotaimira vana vechikoro, saka vana vepo ndokusaka vachikasika kupanduka because pressure yacho inenge yakanyanyisa. So then I started dating this other sugar daddy, akazondidzidzisa kubvisa nhumbu. From there on ndainge ndatopanduka ndikazotanga kuenda kuma avenues ndichinotengesa muviri wangu nemamwe mafriends angu avo atainge tichidzidza nawo. Ndanetsana nevabereki vangu ndikarova amai, ndikatiza ndikauya kunoku kuSouth Africa. Ndauya kunoku ndakatanga kushandawo pane kamwe kamini bar and restaurant, ndikatanga kukechesa. Then ndokubva ndachizotanga kuwirirana neumwe mukadzi uyo anoitoita zvekutoprofita, anotobatsira vanhu paTikTok, but ndoshasha manje yekutengesa mweya yemamarine spirits. Akandiudza about manjuzu ekutengera vanhu vanenge vakafira mumakungwa, mostly vanenge vari maIndians kana kuti varungu. Saka ndakagarwa nenjuzu yechiGerman. Mukadzi uyo akawirawo mumvura ndokubva achizofira mumvura. Saka kana ukafira mumvura mweya wako unopedzisira wava kungotenderera uri mugungwa. Sezvo gungwa rakakura unokwanisa kuita makore nemakore usati wakwanisa kuwana pekuti unokwanisa kugara. Zvasiyana nemunhu anenge afira mungava muri musango kana kuti mugomo. Zvinotikasike kuti ange achizowana munhu waanozogara paari, nekuti panozowana munhu anozongodarika nemo mugomo kana kuti padhuze neapo paanenge akaurayirwa. But mugungwa manje zvinokwanisa kutora makore akawanda because njuzu igere pandiri. Mukadzi iyeye kana achitaura ndikatanga kubudirwa, anenge achitotaura nechirungu. Dzimwe nguva hanzi mamwe mashoko andinenge ndichitaura chinenge chitori chiGerman. Saka mukadzi iyeye kana achitaura pandinenge ndabudirwa ndina chandinenge ndichiziva, asi anotaura iye achiti akafa mainge muri mugore ra1962 apo paakawira murwizi. Then ndokubva achizoshayika kwava kubva achizotanga kufamba kusvika achizorasika ari mugungwa. Iniwo ndikabva ndachizotengeserwa mweya wake. Saka mhiko dzakaitwa apo pandakanotenga mweya wemukadzi uyu, ndakatengeswa machira eblue, ewhite neegold. Then ndokubva tachizoenda kubeach, tikabva tachizonokanda machira iwawo takamasunga. Ndokubva tachizomakanda mugungwa ainge aine zai rainge riri mukati. Takati takandira zvinhu izvozvo mumvura, uye zvekare mukati mainge muine bepa rainge riri regold, but ndainge ndakanyora zita rangu. Saka mukadzi watainge tiinaye akatoti zvaramba tichazodzoka zvekare tozombodzokorora. Vamwe vatainge tiinavo njuzu dzavo mukoma vainge vatokwanisa kutodzidaidza dzikatouya. Vainge vava kutofara vachitotuhwina vasingatyi mvura yemugungwa. Saka ndainge ndatosuwa because mari yandakabhadhara ipapo yainge yakawanda. Ndainge ndabhadhara 6,000 rands kuti ndige ndichikwanisa kuzoitirwa dare rekutenga njuzu dzevanhu vanenge vakafira mumvura. Saka takati tava kutoda kutobva kukubeach, ndopatakanzwa umwe mukadzi uyo watainge tiinaye uyo akati honai njuzu iyo. Saka patakatarisa mukomanashi ndopandakabva ndachizongoita sekunge ndabatwa nechadzimira. Vanoti vakatombondishaya mumvura
kweabout 3 minutes then ndokubva vachizondiona ndichibuda mumvura, but vanoti maziso angu ainge atoshanduka uye zvekare skin yangu hanzi ndakatomboita sekunge ndainge ndiri murungu, vakatofungidzira kutotiwo maybe ndeumwewo murungu ainge achitongozvitambirawo mumvura, but vakazoona kuti ndini after ndazoshanduka ndikazova inini. Saka ndakabva ndachizotanga kutaura zvose zvakaitika ipapo. Handina chandinoziva, kunyange pavakarekodha voice note racho rakangobuda risina kana sound, saka vainge vachida kuti ndige ndichizonzwa ndichitaura because hanzi pandakabuda mumvura ndaitotaura chiGerman chakatokwana, but ndakazotanga kuti pose pandinobudirwa ndinenge ndichitotaura nechirungu nekuzozanganisa mamwe mawords echiGerman. Saka vakazomubvunza kuti ndiwe ani, zita handingakuudzei zita rake mukadzi iyeye uye zvekare nekufa kwaakaita. After that mukomanashi ndopandakatanga kuona kuti varume vava kutondida zvekutodaro zvekuti there is no more need yekuti ndinge ndichienda mustreet ndinotongozvimaketa hangu paFacebook. The first client that I had after ndaitirwa miko idzi, there was a Nigerian guy akandipa 12,000 rands. This Nigerian guy akandiudza kuti he's a drug dealer, akandipa 12,000 rands. You know in how many hours? Only 2 hours. Paakaenda neni kuhotel. I asked ndikati naiwe 12,000k for only 2 hours. Akabva anditi you are the most beautiful woman that I have been with and I just wanted to appreciate you. Pandakaenda nayo kuna madzimai vakafara zvisingaite, vakati handiti uri kuona kuti zvinoshanda. So later on I started to hear my voices vanhu vanenge vachitaura neni but vanenge vari mumvura. Ndinokwanisa kungonzwa mavoice ndongoudzwa kuti nhasi kana wava kunorara unofanira kuti ungochitora golden necklace yako. Ndine necklace iyo yandakatenga, vakatondiratidza necklace yacho kuhope, ndikatoenda pane kamwe kajewelry shop ndikatonotenga necklace iyoyo apa yaidhura zvisingaite. Saka kana vachida kundishanyira kana kunditora kuti vange vachienda neni kugungwa ndinofanira kuti ndinge ndichirara it's either ndakaipfeka kana kuti ndinorara ndakaiisa pasi pepilo, ndiko kuti vange vachizokwanisa kuzonditora kubva vachizoenda neni pasi pegungwa. Saka pavakaenda neni pasi pegungwa ndopavakabva vachizondiudza kuti vainge vachida kuti ndinge ndichizotanga kuenda kuchechi. Zvinova zviri zvinhu zvakandishamisa because mamarine spirit haatombodi kutombonzwa apo panenge pachitaurwa nezvaJesu, asi handina kuda kupikisana nawo because mamarine spirits ane hasha dziri padhuze. Kana ukangoita zvisiririzvo unokwanisa kutodzipwapo pasi pemvura. Vasikana vakawanda vamwe vanongozonzi vashaika hakuna ari kuziva kuti akaenda kupi achiita zvemanjuzu anenge akadzipwa nemanjuzu ake. Kana ukada kupikisa zvaunenge waudzwa because ipapo ndainge ndichitya kuti kana ndikaenda kuchechi ndobva ndachizotanga kubuda madhimoni because kuchechi uko kwavainge vandiudza nezita racho kuti unofanira kuti uchizoenda kuchechi kwakati. Ndakatya ndikati ko vanhu vacho vakatanga kuzonamata vachitaura nendimi ndozotanga kuzozviexposa pavanhu. Handidi kuti ndige ndichizonzi ndiri musatanist. Vakandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga this certain type of a lipstick zvekare nekuzoiswa ma-eyelashes awo andakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizomaorder from Turkey. Ndakaita saizvozvo ndikatoita an installation yangu ndikabva ndachizoenda kuchechi. To my surprise mukomanashi ndakatopfimbwa ndichingopinda pagedhi repachechi, ndakapfimbwa nasecurity. Ndikatonzwa hana yangu ichidzikama, ndikatoziva kutoti zvainge zvatoita because kuhope ndakaita sekunge ndinorotesewa kuti kana ukangowana murume anokunyenga chete wangosvikapo pachechi ipapo vose vanenge vari muchechi vanobva vatoshaya simba. Saka ndakangoti ndichingopindawo pagedhi repachechi ndichitoburuka muUber yandainge ndakakwira, then security ndokubva atondikumbira mafoni numbers akanditi iwe is it the first time uchiuya kuchechi? Ndikabva ndati yes. Apa ndainge ndakatarisana naye directly mumaziso kuti ange achinzwa kundida even more. Akabva achizondikumbira mafoni numbers. Ndakati ndiri muchechi
ndainge ndichitotaura naye tichitotumidzirana magift ezvenyadzi ndiri muchechi. Saka zvose zvandainge ndichiita izvozvo zvakatopedza vamwe vanonamata vainge vari muchechi kunyange vainge vasingazvizivi. Ndakabva ndatotendeuka zuva iroro. Kutendeuka kwandakaita ndainge ndichida kuti ndinge ndichibatwa musoro wangu nevamwe avo vandakaona ndisingatauri hangu kuti ndiani muchechi imomo, vandakaona kuti ndivo vane simba kudarika vamwe vanhu vose muchechi. Ndokubva ndaenda kumberi, asi ndakameka sure kuti pavainge vachinamatira vanhu ivowo vange vachizobata musoro wangu. Ndikafara zvisingaiti mukomanashi nekuti ndakatovapedza simba. Saka mission yandakapiwa ndeyekuti muchechi umu ndiri kufanira kuti ndige ndichirara nevarume vose avo vakaita mavows emuchato. Ndinofanira kuti ndige ndichirara navo vose. Kurara kwandinenge ndaita navo ndinenge ndatodyara mbeu yedivorce mumarriage mavo. Ndiyo mission yandakapiwa iyi mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi kana uine mwana wako ari kuCape Town, hanzi you must pray for him so that asazombofa akasangana nevanhu ava vanoita zvemanjuzu. Either munhu anenge akatengera manjuzu ange achizotanga kudanana nemurume wake nekuti ndokutoparara kwemarriage ikoko. Uye zvekare vari kuti ivo hanzi ndakatenga manjuzu. Hanzi mukadzi uyo anopota achigara pavari ndewe kuGermany akafira mumvura. Hanzi mugore rani 1962. Zvakangooma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu? Ndauyawo pano ndikuda kukuudzaiwo utsinye uwo uri kuitwa nemhuri, kana kuti ndichangoti utsinye hwatiri kuita tose semhuri tichiitira muzukuru wedu utsinye uyo ari kushandawo kumhiri kwemakungwa as a caregiver. Kubva zvazvakazivikanwa kuti ava kumhiri kwemakungwa ari kuitawo zvekushanda ikoko achichengeta chembere. Saka takabva tachizogara dare semhuri tikati anofanira kuti ange achibvisa mombe sezvo takamurera. Amai vake vakashayika apo ainge achiri form 2, saka aitoendeswa kuchikoro, ainge achiendeswa kuchikoro namukoma wangu. Saka takabva tachizomuudza kuti ari kufanira kuti ange achibvisa mombe. Akabva achizotumidzira mari, saka takabva taona kuti mari yacho yainge iri shoma, tainge tisingakwanisi kuti tinge tichizogoverana tikaita zvine musoro nemari iyoyo. Takabva tati aiwa haungati isusu takakuendesa kuchikoro kusvika wava kuuniversity, iko zvino zvava kumhiri kwemakungwa, saka uri kufanira kuti unge uchibvisa mombe 8. Akabva achizoti hazvina kuipa, asi ndinokumbira kuti mombe idzi ndige ndichizodzibvisa pashoma nepashoma. Saka akakwanisa kubvisa mombe 7 so far, but utsinye akazoitirwa nemamwe madzikoma angu mukoma nedzimwe hanzvadzi ndewekuti vakazoenda kumakuva. Inini ndakaramba kuenda kumakuva. Vakaenda vakanomutsa mweya waamai vake because vari kuda kuti ange achiroora amai vake, sezvo baba vake vakangotora hanzvadzi yedu vakaenda vakanogara nayo, ndokubva vatongomitisa vakabva vatongotiza. Nekwavakaenda hakuna anoziva. Saka vana mukoma nanasisi ivo vakati ari kufanira kuti ange achiroora, kutobvisa mari emarooro kuroora amai vake. Saka nyaya iyoyo ainge akairamba. Vakabva vachizoenda kumakuva, asi ndakaramba ndikati kuti tinge tichienda tichinonomutsa sisi kuti vange vachitambudza mwana wavo haisi inenge yatova satanism here. Apa tiri vanhu vanonamata. Zvakatoitwa mukoma, vanhu vakatoenda kuguva, vainge vatori nezviyo nehari. Handizivi kuti vakaita sei because ndakati handidi hangu kunzwa kuti maita sei, but munhu akatomutswa kumakuva. Nyaya yatongovapo ndeyekuti mwana wasisi vangu kuti ange achirarama upenyu hwakanaka anotofanira kutoti ange achitoita zviri kutodiwa nehama dzaamai vake. Saka vari kuti vari kuda kunyora list ravanomupa rekuti ange achizoroora amai vake. Zvinoitawo here nhai vedare kuti mwana musikana ari kunzi ngaaroore amai vake?
please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndiri kubatikana mukomanashe nenyaya iyi. Ndinoti kana ndikafunga nezvazvo ndinonzwa ndichirwadziwa kuti shuwa vangaenda vakanomutsa Sisi kumakuva kuti Sisi vange vachitambudza mwana wavo. Zviriko here nhai Vedari? Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey Vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi muzukuru wavo ari kumhiri kwemakungwa, vari kumuitira utsinye, vari kuda kuti ange achiroora amai vake vakashayika. Yo, zvakangoma hazvo veduwe. Kana makambozviitawo kumutsa munhu kumakuva kana kuti wakamutsirwa munhu kumakuva, you can come to my inbox and share with me your own side of the story.